Kiwa Production. Pakati penyu akachenjera akangwara, ndiani pakati penyu akachenjera akangwara. Oh, ngazviratidze nemabasa akanaka, ngazviratidze nemabasa akanaka. Asikana mune godo rinovava norukave, kana mwine godo rinovava norukave moyo menyu. Kuchenjera kwa Mwari kwakachena, uye kunopa rugare, kuzere nengoni nezvibereko zvakanaka. Kuchenjera kwa Mwari kwakachena, uye kunopa rugare, kuzere nengoni nezvibereko zvakanaka. Musazvirumbidza nokurevera zvokwadinema, musazvirumbidza nokurevera zvokwadinema. Oh, kuchenjera uku hakubvi kumusoro kwete, kuchenjera uku hakubvi kumusoro kwete, asi ndokwenyika kwamakamuka nako komweya wakaipa. Muzive kuti muri temberi yaMwari, uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu. Kuchenjera kwa Mwari kwakachena, uye kunopa rugare, kuzere nengoni nezvibereko zvakanaka. Kuchenjera kwa Mwari kwakachena, uye kunopa rugare, kuzere nengoni nezvibereko zvakanaka. Ungachenjera sei iwe usina Jesu, ungachenjera sei iwe usina Jesu, ungangwara sei iwe usina Jesu, ungachenjera sei nemadzi chigara mauri. Oh, oh, nokuti uchenjeri wenyika ino upenzi kuna Mwari. Vatinonamata vazive chete bodo, Mwari vatinonamata vazive chete bodo, vanoda chokwadi. Kuchenjera kwa Mwari kwakachena, uye kunopa rugare, kuzere nengoni nezvibereko zvakanaka. Kuchenjera kwa Mwari
koteya nzeve padapura unanzva station unzwe kuti turu Amaikani national FM kanibaya moyo kunzwa kuti tapi tapi chokati pane marate nokudaro kane kunzwa kamangoita vemumanzika kuti ishuga munzeyo chaichaika kambo kakarongwa kakopedza kwa zvemhando yepamusoro wakomana imika tinawo vakuru varimo munomuka savira wangu uyu ngoma makadi ndinofara national driver muri sei aiwa ndinosimba hangu inini right amaro atererika ndoda kuti mimi mundiudza apa mama kateerera kambo kachirohwaka ndangokupai chete 3 minutes kuti mundiudze kuti muimbi wandinaye nhasi mangonzwa izo rake apa asi rataura zita rake angokupai introduction chete kuti iye kuti angokukwazisai chete chete saka ndoda kuti imimi mundiudze kuti muimbi wandiinaye pazuva ranhasi muno mustudio live paNational FM manzwa kambo kakaka ndianiko ndokupai 3 minutes chete Production. Mwari tikazitenda takaona nyasha dzaMwari tikazitenda nanasi tinodziona tinodzitenda wakatiruramisa isu mukudarika kwedu taifamba netsika dzenyu akwasorezeko rasho nyarugwe kuda kwenyama pachikokonya kuguruweko kana kuti amaishila zvikanzi anonzi mazoro dzegadziko uyo taiva vana zvikanzi nacourage ari paguru apa aiwa hakuna umweka nzekunzi kweshumba yemanyika blessing shumba uyo ana kusazi rake zvikanzi blessing shumba emanyo chipupu chipurupuru patengwe kukaroiko zvikanzi blessing shumba wechete nokute zvikanzi Joseph tivafire uyo ndinati ngitonimpwanya apa kuwadzana apa zvikanzi ndigadziko yemazoro dzemhaniwe muri basa raJehovha blessing shumba nditaxon changa kumazvikadei kubhangetuko hanzi hama ya blessing shumba uyo ndatopedza fungai nyamwenze zvikanzi ndi blessing shumba Patrick tetete kwamutare waziwa mwana wekwenyika uyu zvikanzi blessing shumba anasi zita rake zvikanzi ndi blessing chemhere ndini tendai ziumbe ndiri paEpworth Tremo Masika ari kwamutare zvikanzi ndi blessing shumba shumba yekwedu kuno uyu anasa zita rake zvikanzi blessing shumba uyu zvikanzi ndi mazoro dzegadzikwa ndinonzi Nelson Muzviti ndiri kuchitungwiza uko ana kusa zita rake zvikanzi blessing shumba uyuwo zvikanzi muimbo wendi blessing shumba ira handidi kupikiswa inini ndondisiti ndibasha meni manjokota ndipi kuWhite Cliff ndi baba gadzikwa mazoro dzendeza Alfred Nyson ndiri paAlex Park azvifi pakugona kuti tipinde denga tiri kunzwa gospel from Zorodze ndiri kunakirwa ndiri mutrack shop ndinoitwa Nangisai blessing shumba ndonzi Enes Manyozo akusi kugona pakati ya Dennis Margareta akusi kuziva muimbo uyo ndi blessing shumba Foster Sandala msekuru wa 2 kuova sipiko yePworth takati ya blessing shumba uyo ndi Dokasi pagongwa dza farm kuTrilon uko akurise nasi koko Farai Maseni kwamutare hanzi ndi blessing shumba maniwe right ai nokuti makaponeswane au mali ndi blessing shumba kani ndini Clive ndiri kuWhite Cliff muimbo ndi mazoro dzegadzikwa wekuimba nechiedza chevatendi ndonzi tafadzwa munawa muri basa raJehovha Apostle mazoro dzegadzikwa
ndikuda kuzondiwana nokuti makapona right ya vamwe vadondo vamwe aiwa nemo chaimo vamwe vacho vaonera ndikuziva kwamaonera right mukoma makadi ndinofara mukoma national ndokuchingamidza kuchirongwa china chivaimbi pazuva ranhasi aiwa neno mufaro wangu nge ndiri pano right kambo kamanzwa kakanonziko makaponeswa kakarohwa chaizvo zvemhando pamusorosoro kakamwe kacho kandaita nhangaruvanzi nako kanonziko uchenjeri right zita ndiani vateereri vamwe vari vadondo vamwe nemo right ini ndinonzi Apostle Mazorodze Gadzikwa. Yes, Apostle Mazorodze Gadzikwa. Yeah. Kuti apostle zvoreve apostle munhu akango ane mission yaMwari akatumwa kuti azivise vanhu nhau dzaMwari. handiti kam. Yes. Aiwa zvinofadza chose right tazivapo tatisingazive ko apostle naevangelist zvakasiyana papi. Apostle, evangelist, elder zvakasiyana papi. Ya zvine kamusiyano. Inawe kungoti zvakangofanana nari kurima munda kuti mumwe anonanga akabata gecho, mumwe akatungamira mombe, mumwe achidonhedzera chibage, mumwe achifusira, mumwe achinoati zvafusirwa zvakanaka here. Saka kungosiyana kwemaduties but vose vakatumwa naMwari zvinhu chete. Kuroti nini kana ndiri kunze kwemunda ko ndiri chingoti varimi vesarumu. Ndizvo zvanenge tori varimi shoko. Anditika. Yes. Right. Apostle Mazorodze, imimi makabara gore maberekerwa mukakurira chiko chemukafunda kupi? Right, inini ndichizvarwa cheMazvimba kwaNyamangara uko ndo kwandakatodzidza primary yangu paNyamangara kusvika grade 7 ndokuzobva ipapo ndokuzoenda kunonzi kuHombwe Makonde ndokuzodzokazve panonzi paMurori anga amasekondari sandaenda kuita ndo kwandakakurira ikoko. Makakurira kwaZvimba ikoko? Yes. Right. Muchikura imi maienda kukerekere ni kana kuti ndezvekubatira padenga izvo? Ndofunga ndezvekutobatira pasi sekuti ndiri munhu akangozvarirwa mukereke. Yekumba chechi yanga iripi? The United Apostolic Faith Church of God. Yes. Ndiyo mchiri kupindana nazo? Ndiyo handichiri. United Apostolic Church? Faith Church of God, yes. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Kuti mimi muzopfungwa izouya wekuti ndoda kumboparidza kana kushumira kuburikidza nekuimba zvakauya sei, zvakatangira papi, makabatwa nani? Munhu akandibata ndi baba vangu namai vangu kundibereka sekuti baba vangu akanga ari mufundisi. He is now late. Vakashaya 2017. Yes. So ndo vakanga vachito pamba pedu isusu kana chirodo waisada kuenda kuchechi pairwa munhu. Pairwa munhu waitongosaridza hako kuti uchagara hako ipapo here. Mudhara akasingadi izvo? Aiwa angasingadi, aitoti Sande chero bhara rangu haribatwe, isande chero mombe dzangu hadzibopwe. Saka takamutaira unoda kudya ranhasi repanopamba. Unotoenda vanofanira tokunawa kuchechi. Saka penge paka saka but nokuti wamo manje zvinhu zvekuti unomboti ndiri kumanikidzwa but wamo manje zvinhu zvekuti ndanda kutozvidawo ende ndo vaindipo mukana kuti imba because tanga tiri matwins. In fact I had my twin sister akazoshaya futi zvakare 2010. Saka vaiti panguva yekuti imbai toimba tisati tanamata zvezve manheru. Saka zvinhu zvokuti zvakatipa simba izvozvo ndokuti unati mandirika ndinenge ndine kakuzvigona zvinhu izvi. Ndo maitikira zvakaita. Imimi kubarwa kwenyu mazo makabarwa muri wangani? Takabarwa tiri 5. Yokutanga ainzi Fortunate, she is now late. Wechipiri anonzi Shemfu, my brother, ndiye mukuru aripo. Then is in Harare. Then wechitatu aripo zvakare anonzi Tinashe. Ndiye wandotevera ngati ndiye watinotevera ine twin sister wangu. Yes. Ainzi ani twin sister? Ainzi Matifadza Mazorodze Matifadza. Saka baba wangu azoti kana wakafarisa anzi mazita aya ndinoabatanisa kuti Mazotifadza. Yes. Yeah. Saka imimi ndima muri wekupedzera? Ndinda ndakanyorwa pa birth certificate kunzi twin 2. Handiti kam? Yeah. Aiwa. Zvinofadza chose. Baba vachimbonzani sara?
vainzi Rodwell Gadzikwa. Yes. Vaibva kwaZvimbeko. Vaibva kwaZvimbeko. Isusu by original tinobva kuBhowera kwaNyashanuko. But vanasekuru vedu vakazotama vachiuya pakutama apa. Ndopa vakazongouya vakagara ipapa. Vakatizei. Ungazoziva zvavanhu vakuru ka. Zviro tinozongonzwa kuti aiwa taakugara panapa. Saka usozive. Maso, iwe zode kujepa. Iwe ndorondo unayo. Zvinozviya. Mwana wese akazvarwa akakura akaenda kuchikoro. Anotozoda kuzotsvaga chete kuti ko isisi takabva kupi. Anenge aenda kuchikoro anotobvunza chete nhoroondo. Because iko zvinezvi kune tumwe twana mazo tudiki twakabarwa. Itoto tuchada kuziva nhoroondo yasekuru wato kuti saka tizouya kuno kwaZvimba tanga tabva nekupi zvaita sei. Saka yaungarire shaya chokudza vana unoti hauzive zvakaita national driver pafair chepo iyo nyaya handizivi tokozati pakaziva pakutama ya ndonhoroondo ndokunzwa asi kwenyu uchi ndikweNyashanuko kuBhowera kwana mhofu positana mhofu ndokwenyu kuchichi saka unongozongosiya zvakadaro. Uri kuda here ndidzifambire nyaya dzacho? Munenge matogona ndosari mundu kubasa kwenyu. Aiwa sezvavapinda mukuimba kudai izvi aiwa tichaya nadzo aiwa tinodzifambisa hatitendi kungo pakadaro zvanhandingokumbira modzifambire ndichiri mupenyu. Nekuti kana waenda modzifambira ndichiripo ndimbonzwa kuti zvakamira sei. Aiwa regai ndichaedza kuti ndiite sekudaro sechikumbiro chako. Right. Mazo matambudziko awasangana nawo murwendo rwako kuti aiko zvino uchiti ndakuda tingatoti pakutanga chapo wakatangira papi kuti ndakuda kupinda mune zvemimanzi izvi wakatangira papi kupinda mustudio aihedi kuti kumberi uko wakazobatana zvekare nechiedza chevatendi saka zvese izvozvo chakatanga chii kuenda kunziyo dzechipostori here kana wakambenga watsikisa dzako nziyo wega? Ya zvakatika nzvekuti nini ndiri kuchikoro ndaingova ndiri mumusic primary aripo ngoti chaitonzi Paraiwa that man akatondidzidzisa zvakanyanyisa. Ndasi ndokusekondari aripo wainzi Mr. Gwazi aripo nanhasi murume akamira neni. Then pakazoya mumwe ticha ainzi Gombe. Ticha yeye ndiye akazoti no ndatoti fambe ndopakazoti ndikuona bosi kuchikoro ndainge ndichiridza marimba ndaridza marimba nekungoridzawo chibanju zvesve. So ndopakazonditi ndikuona kuti une chipo but urufunga kuita sei. Ndaifunda ndambotra kurekoda one song pamwe zvinobuda zvakaita sei zvakanaka nebanjo kwa ari magitari. Saka zvakatora nguo zvazvanyasoitika kuti zvibude. Ndopandakazosangana nevakomana vechiedza chevatendi. Semunhu akanga ane background yaiya yekupostori kwedu kuya ndopandakangofara musambo ndakati ndinouda because by that time ndandambodawo vakomana vabati vaJehovha vachangotanga. Saka ndakazotangira kuchiedza chevatendi kuti ndizive maiki ndizive mustudio kuda kwavakomana vabati vaJehovha sangasa the later instap wachibaya ndiye wandakanga ndichiwirira naye ndiye munhu akanyanyondidzidzisa zvakati wandei. Saka ndakatanga kurekoda music yechiedza chevatendi 2011 usati waita zvemagitari asi ndiri munhu akanga achingogona hake gitari zvake. 2016 ndopana angoti vakomana akusikura kuti ndiri kubva pamuri ndinemi tichingotawo zvatiri kuita kuno zvehosho nemaoko asi semunhu akadzidza gitari regai ndembotry kuridza gitari ndopana akazopinda mustudio ndakuita music yemagitari zvangu. Yes ndangozvipatsanura zvakadaro. Aiwa ndizvozvo zvinofadza chose muna vateerereka. So nekudaro kutanga kutsikisa kwatanga kutsikisa gore ripi zvazvemagitari 2016 album rainzi Tiri Vashi. Akomana iwe rakatambirwa sei? Because iwewe ungori vanhu vaikuziva uri uku vozokunzwawo uku zvakatambirwa sei? Ya zvaigona mazvinonetsa kuti vanhu vamba kuziva uri kuku wozodzoka kumagitari zvakamboda takakunetsanetsa vamwe vakatomboti mukomana nakuyeduka here. Saka taitozongeta kuti wavhuriro makwaro kuti aiwa magitari ndiwo mutengerano nechi zvitori mumbaibu ndopavatanga kuzvinzwisisa ipapo. Saka vanhu music vakangoitambira sekuti ndaingoparidza shoko raMwari asi chakanga chapo ndechekuti papa neumwe unyanja wakanga wapo kana zvimwe zvakanga zvapo ipapo. Right. Zvakadaro motsereka timbonzwawo kamwe zvekare kanonziko munyengetero weredzo rudi apa
apa munhu ari kuchema kuna Mwari ari kutopoma examples ekuti area yakanga kaita sesu but akatonamato Mwari makamunzwa akati mvura ngairege kunaya yakarege kunaya abva azoti ngainaye yabva yanasa akurati kana nemo Mwari kana makanzwa area akaita sesu neno munofanira kuti munzwe pakuchema kwangu yes zvinotapfugama tichinyengetera tagwadama tichikumbira kwamurima ndiwaye munyengetero wangu Mwari ndiwawo munyengetero wangu Mwari eria wakanga wakaita sesu akanyengeterawo mvura ikareka kunaya akanyengetera zvedenga rikanisa mvura Mwari makamunzwa wani eria wakanga wakaita sesu akanyengeterawo mvura ikareka kunaya akanyengetera zvedenga rikanisa mvura Mwari makamunzwa wani right 0713938538 akutaura namazoro dzegadzikwa apostle 0789600748 akana muchida kutaura naye akutaura naye muchimupa mazano kana muchimudza kuti ngaagadzirisa apa akurumbidza zvese zvakangonaka imba yakaparara ndina kukutuka Mwari mazorodze vanhu vakawanda pa ndofunga poti 70% vanongoti anenge blessing shumba anenge blessing shumba iwe unozvitambirawo sei ende unozviziva here kuti vanhu ndo zvavanotaura kuti kana wakuimba unenge blessing shumba ende pane pawakambowana mukana here wokumbotaurawo na blessing shumba kana kuti munowadzana here kana kuti munozivana here mubvunzo wakanaka zvokuti do zvokuti vanhu vanoti ndinenge kana kuti anenge blessing shumba zvechokwadi ndinozvinzwa kakawanda chandinozongofarira ndechekuti vanenge vachiti anenge havazoti ndi blessing shumba saka kuri kuti kakufanana zvechokwadi kanogona kuvapo chipo national driver ndechekuti panhau dzemagitari pandikuti ndakazonoswicha ndakumboenda mumagitari pastor blessing shumba ndovanekati ndo menta wangu and inino before ndisati ndasangana nawo ndiye munhu akandiinspire ndakafarira music yawo so tinoshandidzana na mukoma blessing shumba ndinotoshandisa studio yawo nguva zhinji recorda vachitombonzwa kuti zvafamba sei vachitonzwa tigadzirisa apa ita so zvakare inini ndiri kuita mabacking vocals avo ndichibatsirawo maishumba saka chero kumashows tinenge tingori tese anditi kam yes aiwa zvinofadza chose ndofunga mapanzwisisa ipapo malotere kuti kana mafona ava mozoda kubvunza futi zvokuti sei mimi muchizofanana na blessing shumba aiwa ka mazvinza nangoti ipapo papa pangosakurwa tobva tangopa kanda pakatobva tangopasiya pakadaro 0713938538 live pa National FM ka namazoro dzegadzikwa ndakukopaidzira kamba kanonziko uchenjeri ndikakuroverai makaponeswa ndikakuroverai ka munyengetero ndoda kukopaidzira kanonziko mapisarema mazo wada kuti chiapa para mapisarema apa inhawo yekurumbidza Mwari asi at the same time ndaizama kutsanangura kuti chatinoita chose ingave kereke takuitanga kufamba rwendo ngatidedze mweya mutsvina waMwari kuti atitungamirire sekuti maprofita mazuva awanda vaparidzi vazhinji vawanda asi vamwe vacho vazhinji vari kuzviita vasina Mwari saka ndo ndaenda ndaizama kutsanangura mazo muprofita kana achizviita asina Mwari anenge aita sei anozviita asina Mwari anenge azviita aita basa rake risina umwari mukati tingati semuenzaniso muprofita iyeyo anenge aita zvekuita sei kana kuti ndiani mumwe chete muprofita unoziva muZimbabwe muno uno muZimbabwe angu anisanda kuziva but varimo wakawanda
ingori hafu to hafu bosi kazhinji vanotaura chokwadi vari kuhafu vanoita futi vari kuhafu saka zvakangobalansa asi kaite zveumwari ndianoita sei ipapo zvakatowandisa vazhinji vacho vanotoshandisa nyama yaexperience ende vazhinji vacho unotongoona kuti haana nguva yekuti even shoko ramwari hatorisivi chaanongokuchita kuti ndinoshandira vanhu ndinodii yeti nyaya yekushandira vanhu haitorimo mubhaibheri munhu anofanira kutoshanda ega saka angona muprofita kuti ndinoshandira vanhu ndinodii patoshata ipapo nyaya yekushandira vanhu asi kushandira kushandira mweya wako nokuti nhau inoshandira ushandirwa nyama muprofita hakwanisi kuti akunamatire kuti urege upombwe iwe uregedze kuba hakwanisi izvozvo chaanotongoita chite pamwe ndepekuti warwara kana kuti une chiyaka chikukunetsa ndopanga kubatsira asi nawe utsvene manje aiwa iye notongoda kutozvimirire yaangofana nenzara handigoni kuti vamumali panototi ndazokudyirai pana ndiri panzara ndofunga matoguta chingomwa mvura zvite 0713938538 kati naye kapana mazoro dzegadziko ka Nation Radio. Halo makadiko halo tinofara makadii tiripo taurana ngoma mazo makadii mkomongo tinofara makadii ngoma dzegadziko aiwa ndinofara chose music yenyu inonakidza zvikuru shuwa here baba tinotenda dai maramba makadaro inokomborera aiwa mwari ngavakudzwe chose itori mharidzo chaiyo pake zvayo zvechokwadi ndoshuviro yedu ichokwadi zita rangu ndichibvi tafadzwa mwoyo panotona aiwa ndinotenda chose zvakanaka ibaba ndinopa kutenda zvikuru mukoma wangu maita basa mimi kakomborerwa iturwai zvakanaka ka nemimi manziyo 0713938538 ka mazoro dzegadzikwa live apostle vari muno ka mustudio amarwatire Nation Radio. Halo mali murise ndosimba yangu taurai nemukwasha wenyu makadiko ambu yangu ndinofara muchifarawo ndiribo munogona chokwadi here munogonesa manyanyonakirwa nekapi chaiko ako kachanga kurohwa namukoma umali kanonakisa uchenjeri hwamwari aiwa mwari kudenga wakuitire zvakanaka alright tandiwe pakuwadzana thank you so much kuri nhasi ukuwadzana tete akuwadzana kuri bo muri kuwadzana chi kuwadzana phase 3 phase 3 kwaiwa ndinopa kutenda zvikuru muwe neusiku unotapira alright ndatenda yangu mawanzwa kawanzwa zangu ka tandiwe vari pakuwadzana phase 3 ikoko ka tenda yangu shoko ramwari ngarigare mukati menyu riwande kuchenjera kwose nokurayira nawo namapisarema nenziyo dzomwe yamumuimbire Apostle ngatiti isisi makuda kunyora kambo makuda kugadzira nziyo yenyu ndezvipi zvamunotanga kuita ine zvandinongoita inini ndakatongotarisa pamuchinjwa paimvision yangu pakarerwa Jesu Kristu ndinototanga kutoya nenziyo ndakatongobata bhaibheri ndinotanga kutongoya nenziyo handimirire kunyora songo kuti pane pandakamborwara saka rega ndichinyora songo nechekuti nekurwara handidaro inini pandinotongo pese everyday ndinenge ndichitongoverenga shoko ramwari handiti kama Apostle Gadzikwa kwakuseri rambai makadaro muchitisimudzira mweya yedu Godfrey Maminya panotoni Apostle mobva kunotoni ongo saka uyu ndiwo mubhoyo ndofunga anokuzivai inini ndimusati mamuona asi yanokuzivai right 0713938538 pane Nation FM kutaura kahana Apostle Nation FM Radio. Halo vatati ndasera masera baba wangu ndiani wangu muri kupi Wetton muri kupi
White House. ndatenda yangu taurai na aposo makadii mkomongo Ndinofara makadii. ndinofara chose Manze inokumbura singaiti. chokwadi here babangu Ndinokumbura singaiti nayo singaiti. manakidzwa nekapi chaiko Dzese zvadzo dzinonakiza baba. Mwari ngavakudzwe Ndigotaurawo kana umani uyu. mukoma wangu ndakakuteerera izvozvo Muri bwanji chomani. zibwino kaini mfumo yanga Ine ndi moyo. ndoyankhula ndani muri kuti Akoma mini mukuyankhula nawo White House. White House uko aiziko White House kwambiri masiku achiruka simukuopezeka ka. mwene ntchito tilipo mpano mukabwera pano mutipeza Chabwino ndikubwera kumeneko masiku ano kusenzera kwa ile ndikubwera ndikuona kumeneko. yetika koma masiku ano tilipo mpano pambali sichigwa Islands Chabwino babo tipeza lamawa. aiziko kwambiri ndayamika ndithu Igonde ni ntchito bwino. ziko kwambiri mfumo yanga ndayamika mugore bwino nanunso mwamba tulendo wa mfumo yanga Mr. Koma naunso kawa pa White House apa kuti ayi tipa chintengo tukwamba ulendo wa mfumo yanga mazoro dze gadzikwa mkoma mazo pane kambo kanonziko uya utibate yes anditika kambo kakantaura ndizve kasongo kanongotaura nezvamweya mutsvene waMwari mungave mumhuri mumarriage musina kumira zvakanaka anoigadzirisa ndimweya mutsvene waMwari pangava paurwere pangava paupenyu hupo hwose anoita zvinhu zvose ndimweya mutsvene kukunda vanhu anditika yes mataura zvewananapo makawana here ndakawana pane nguva yes ndine mudzimai anonzi Patience Mangwiro nevana vaviri ndiani nani anonzi Justin Tirivashi and Jethro Tirimunashi anditika vakomana esa boys tseka aiwa ndizvozvo chekutanga chakura sei chamu grade 4 ichi anditika chechitu chachiri kuECDA maijasi vanokutsigira sei pabasa rako nokutozoona kuti kazhinji kacho ukanzwa munhu akuite pinda mune zvemhanzi inhau yekuti mari dzakutobuda mumba saka mino vanozotambira sei maijasi munhu akazvigamuchira sekuti munhu akaziva kuti music iri mandiri tichitori kuchikoro sekuti takambodzidza tese makafunda mese ndakatomboita class monitor wavo ndakaita prefect wavo ndakaita head boy wavo kurati mamuri same class takatombodzidza same class kune nhoroondo yakanaka ako kune nhoroondo amaijasi wokoyo ndouya ikweyo vaijasi ndiri kuya ipapo ndamhara patsondo aiwa zvinofaa saka munhu akatonyatsozvigamuchira aitoziva zvakanga zviri mandiri kare anditika so munhu anotondikurudzira saka paakazongowe inhau yekungoti akangouya kuzongosumudzira zvagara zviripo nechakare it was automatic aiwa tinozvitenda chose sure right pane ari panhara pane tafi ngati halo radio makadiko wakuru akadzikwa ndinofara makadiwo mukomongo anditika aiwa muri kugona nyederiwe kunjanzi makafata nani vese kana vakuru vakuru vaivai vane kwavaiva vachitora vachikatawo mavo pane kwavakabva pane kwavaiba vese vakuru vakuru ava vane kwavaiba vachikandawo mavo asaka havaizonyatsotora vese ane kwaanotora sekuru asi makadzifambirawo here nyaya dzacho aiwa takadzifa aiwa dziriko munhu anotanga zvake asina kumbonzwawo samoyo ndosaka manzoshoya ndichiti handizvirambi because mukoma Blessing Chuma ndowakatondiinspire saka nhasi ndinobvunza mazano kwavari yes saka ukatogona kukopa mushasha iwohuya saka mutori shasha kana muchikwanisa kutorawo zvevamwe ndinotenda maita basa Shumba right now
Basira seko Anzi ndiripo pachimuti ipapo ndakachibata kuti zvindi mai 2 pachitungwiza pachichatsvapo ka wana mai bhuru akuri sei nhasi koko mai 2 zviri kufaya right uya uti bati evening. I really support and that I love his music. Keep it up. My name is Mrs. Chinyani Stabile. That means that I'm fetty guy. Chirikadzi asiwa chiri muduku akachifunga nochemakani mumwe inga akafirwa nevabereki ari mudi akachifunga noche Mazo ukama hwako hwakamira sei nevamwe vaimbi wakatonyanyodza zvakanyanyisa ngauti almost muimbi wese tinowadzana handina wandati ndaita dambudziko naye kubva nditange music kusvika pandiri uye handitarisire dambudziko kunyanga ndakatoenda mberi. Right, apa uri kurova magitari? Yes. Kuchiedza uchiriko here kana kuti wakatovharisa? Ndiriko zvakanyanyisa. Yes. Uri mwana weko? Zvakanyanya. Haditika. Yeah. Right. 0713938538 pa National FM Radio. Hello. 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 Magadi yenyu? Magadi. Right. Ndiani wangu muri kupi? Ndiri kumberengwa. Kumberengwa. Hey. Kuri senasi? Kuri right. Ndi National FM. National FM taura nawo mazorozi. Magadi mkomongo. Tafara magadi wa music nyakanaka. Kwa kwanza kuwedzera kana mutafudza. Aramba magada. Anditi. Tinotenda. Thank you so much mkomongo. Ndiye tinezi moyo kumberengwa kumataka. Mwari kudenga kuitire zvakanaka. Nimwe wakuitire zvakanaka. Ndinotenda. Mazo anzi usatapudze. Maita basa mukoma? Anzi usatapudze kana kuwedzera. Tozokunzwa iwe wakutapudza nekuwedzera. Wakuimba jiti. Tinongoita saizvo zvikirewe. Right. Ndeipi nzira yekutora kushambadza mumanzi yako Mazo? Iri maplatforms akafanana nepa YouTube kungonyora kuti Mazoro Dzegadzikwa, Facebook kungonyora kuti Mazoro Dzegadzikwa, Instagram, TikTok kwese kungonyora kuti Mazoro Dzegadzikwa. Anditika. Yes. Mazo anowanika pese manzi yake. Mavideo ova? Mavideo atoripo akatoti wandei. Pane imwe yatinaidukuridza panapa yatikaita navamanyeruke. Yakanzi yauti takaita namanyeruke futi. Saka pane imwe takaita navamanyeruke futi ndine video kudara. Itoripo izvozvo. Anditika. Yes. Pane idzi dzawakaita kozvinezvi hausati wane video? Pasati pane video apa. Anditika. Yes. Video rinobatsirei Mazo? Video rinobatsira pakuti munoona nyika yatiri kurarama izvinezvi sinzi tiri kuti shoko raMwari riende mberi. Mumwe anogona kuinzwa song paredhiyo saizvozvi, mumwe anoposana nayo, asi video mai zvakazonakira neimwe nguva ukaenda paYouTube unoona kuziva muimbi, zvinokubatsira kuti uzive muimbi kuti zvishokwadi ndiye uyu. Ende imwe nzira futi zvakare iri fast kuti music ifambe. Sei vaimbi imimi mumwe muimbi akauya paWales panapa amuisewo comment kumbomukomenta umwe muimbi mbiyenyu? Kazhinji pamwe ndoti pamwe vamwe vanoshayiwa nguva, pamwe vamwe vateerere redhiyo here, pamwe vamwe vangagona kungotiwo. Imimi Apostle ndikuti ndakanangana nemi. Handisati ndakuonai kana muchikandawo message paine muimbi panapa. Kungoti mameseji anouya paMwari sometimes akawanda. Wakujenga. Aiwa. Mazo. Ukuona zviri kuitika muno musikiro. Ndosaka wakuda kutora. Zvinaitofungwa inini pekutanga. Ndaitofunga kuti sometimes mimi unoona musingaverenge mameseji evaimbi muchidambonzwawo masingaridze magitara kuti anonzwa sei. Zvinaitombofungwa wangu. Saka wazozvionera wega? Ndatozozviona kuti no
pamwe izvo zviva matombo achamba pamwe taurako aiwa inotambika right pane kamba kanonzi munyengetero yes wedawedza kuburitsa chiya ako ndokatamboridza kaenda ida kuzama kutsanangura nyaya yekuti kana uchichema pana Mwari unotochema uchitorevesa kuti Mwari chichokwadi mbonedzeka iwo pari zvinozvi ko rudo rwekare ako pane nyaya ipapo ndaizama kutsanangura nawo irimo panhau yerudo machechi umona ruenda machechi votopinda service votoimba votobuda dikita vamwe vamoresani avatomoresani asati chimba tese maiwe panga chitomboka mose pachidii pati vamwe avatoonani saka rudo panenge pastori nepapo apa ushumiri wangu itoshumira nawo yerudo nerudo ngozi kungouya kukereke kuzongonamata muri pamwe chete chete rudo saka ndaizama kuti zvekare vamwe vanhu vanotoonana paitika rufu pakasafiwa mumhuri avaonani saka unongotoziva kuti pakafiwa patotonoonana izvinezvi patinosangana sei ndo panocreatwa na group tomuviga sei toita sei todii vanhu panoita active ipapo pangopera rufu group rotovhara gurupu ramakagadzira musi werufu ngarirambe rakadaro nokuti iroro ndo rinoratidza kuwadzana aya munongogadzira iko zvozvo maudaita muchato kana Christmas party aya aiwa haasi magrupu akasimba ndadzidza chimwe chinhu ipapo kubva kuna apostle ipapo kuti gurupu rinogadzirwa musi werufu hai gurupu remazvokwadiro makare ndaiona message kubva kuna Blessing Gupa Marezva anga asingaregedze kutaura mumwe waimbuyo kozoti sekuru madyira aiwa sekuru madyira avagara vanongodaro avaregedze kupa muimbi zvekare asi haaregedze kukomenta vamazoro dzegadziko avanogona 10 out of 10 uye munhu ane rudo nekuti taimbotsigirana kune amwe maprograms egamba remhanzi paNational FM vakandiumbawo simbiso yangu ndeyekuti vasadzokere shure cheziya chinopa muripo sekuru majira chirima munga ward 6 kwaseke Thank you so much. Ndinotenda chose. Ndinowaziva sekuru. Taimbwa hako mugamba remhanzika tinomborodzana. Nyange achiimba musambo uno uyu asi tose tiri vaimbi. Because munda uri kudyarwa. Mwana uri mamapfunde, mwana uri machibagi. Zvose tizvikohwa. Hanzi zvakandikundisa zvii zvacho. Iyo nhau iyi ndaizama kuimba kuti patinokura noza patakakura isusuka nenhau yekutambudzika vamwe taipiwa mamwe mazita. Waikonotopiwa zita nenhau yekutambudzika. Waikonotopiwa zita nenhau yefamily yekwenyu mamiriro yakaita. Saka ndaiti Mwari vanoshandura zvinhu. Mukuoma kwazviri koko ndakangokundiswa. Ukutaura chokwadi rema. Chokwadi. Chokwadi. Mamwe mazita ipo daranga akaoma ngoma Mwari. Waitozati iri zita iri rine chirewe. Uyaite muimbire Jehova wo, uyaite muimbire Mwari wangu wo, ngatipururutse. Zvakandikundisa ndo kambo kacho amado chiri paNational FM live nasitati nayeka mazoro dzegadzikwa muchina chevaimbi baba mazo ndosati kuna vazhinji kozvinezvi hatina kukwanisa kutaura zvese hatina kukwanisa kutaura nevanhu vese panapa vamwe vachikanda mameseji vamwe vachifona namoni nanasi vachiri kufona vamwe vachiri kukanda mameseji mukoma mazo vada kukurukura nemi maringe nezvebasa renyu irori vanokubata ipapi namba dzangu inini dzinoti 773 450 773 450 302 dzokorore nesimba 773 70773 450 302 kekupedzisira baba mazorozi 773 0773 450
450 302 302 dziri paWhatsApp, Facebook pose dzinowanikana. Handiti kama. Yes. zvese nepaiko keshi Apa mari asi kazhinji ndinowanzokanda zvangu. aiwa mamusati mavapa namba chimirai muone zvichaitika ikozvi mamusati mavapa namba totenda right shoko rimwe chete kuna maijas ndoda kutenda mudzimai wangu zvakanyanyisa, munhu anonditsigira. Pane pamwe zvinomborema, pane pamwe zvinombooma, but munhu anoramba achindisimbisa kuti musanete basa iri, vanotonzwisisa zviri mandiri. Zvocho ndakada kuneta unzwa itaiwa mimi munoziva Mwari zvawakakutumai, mimi itai Mwari zvawakakutumai, makangorega kudaro chete zvina zvimire zvakanaka munomba. aiwa tinopa kutenda zvikuru mukoma mazorodze nekushanyira kometa pazuva ranhasi. Yes. Yes. Tinotendawo chose. ndiye sawira wangu mumwe chete ari panotonapo anozimboto akamboda mboti ndimboravirawo muramba anogona kuuya nawo uchiri munyoro mustudio muno live. aiwa aramba akadaro maijasi rambai makadaro, rambai muchirongedza miramba mumapapegu michiuya kuno. aiwa tinozvikudza chose amari vaterereka yanga iri nguva yakanaka chose kutandaraka chirongwa chedu kachina chevaimbi muimbi Mazorodze Gadziko anobva nepanotonapa ndotaiwa kamwara kuitire zvakanaka nguva 10 o'clock regai katimbonzwa nawo.